saka tichatoiti zvematani Pamsoroi. Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Tinokukasai hama vadikani vari kumativi mana. Rangu zita ndinonzi Tando Class Mira Soko. Senguva dzose ndichifamba nevehumambo Chiyera. Utini mambo? Ngiyaphila njani Sokostina? Hayi mina ngisipilele. Ngaphilila isiyabonga. Ngiyabingelela amahlabezulu sesiphendukile futhi kolunye ihlelo lapho esikamba khona endaweni ezitshiyeneyo ngihamba lo-Soko njengoba ekhulumile ibizo lami nginguChiyera. Sikamba silidingela indaba ezimnandi kodwa namhla indaba esiliphathele yona update ngenye episode phela yeMhondoro ngezi lapho kulomlilo ovutha khona kungakhanyi ukuthi lo mlilo uvutha uvela nga. Chiyera sezviri kutaura naChiyera kuti tadzoka kuMhondoro ngezi kwaMamina paMujuru apo pane chiitiko chemoto. Sechirongwa chadarika ndofunga takataura kuti Gogo vari kudzimura moto asi vanhu vaita request yekuti honguchero mukadzimura isusu toda kuziva mudzi, toda kuziva munhu wacho, saka vakaita chiri chikumbiro kuti takukumbira kuti mungotiratidza kuti munhu wacho ndeupi. Saka nhasi ndo nhau yatauya nayo ndofunga yange kamirirwa nevazhinji kuti vaone sekuvimbiswa kakaitwa naGogo kuti tichakuratidzai paGirazi. Ndawo yangikhona lami phela sengimelele ukuthi ngike ngibone ukuthi kanti kwenzakalani. Khona uGogo wathi ngiyakwanisa ukuthi ndinjani ndichithele umlilo lo abantu bathi hayi ngeke phela ucithi umlilo singakwazi ukuthi ngubani okwenza. uGogo wathi hayi ngingakwanisa ukulitshela nje kodwa abantu bathi hayi thina sifuna iglasi isibuko. So namhlanje ikho phela siliphathele khona sike sifuna ukuthi edali uhamba njani. Karege isusu tisakupedzera nguva timbopa Gogo mukana votiratidza kana zvichiita tione kuti vanozvifambisa sei panguva dzakadaro. Asi senguva dzose don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Tose tine chishuwiro chekuti zvinhu zvedu tiitirwe zvifambe mushe. Handiti nacho. Kana tiinacho hatichiitai kuti zvifambe mushe mune zvakanaka. Pane mhosho panogadziswa mune zvakaita sei zvakanaka, hasha hadzina zvadzinoumba. Handiti panoda kugadziswa togadzisa murunyararo. Ndokunga mambo changamire vari pano ndosikena muchiona vari chii. Saka tirege kuzonyadzisana, tirege kuzodokerwa tinge tamupolisi. Handiti saka imusasabhu ndotarisa kuti musha unge uchifamba mune zvakaita se pane mhosho pane tinozvigadzisa murunyararo paukama tiri hama nehama. Saka ndinoda ndanchikumbirawo kune ari kutaura kuseri kutotaura uri apa zviri nani nekuti ndagara ndapa warning. Handiti inonzi shauri yako kana uine simba rako uchazonoripedza waakuseri. Handiti saka ndo nyaya yacho inditaura mutemo wandapiwa. Saka kana dziri hasha dzako dzidzore dzouya panzvimbo. Handiti mungangoona uduku asi isinongotaura kuti aiwa ndinhingi tatopedza unogona kuzononyura woendera pasina. Saka ndotenda kutopa kutenda imomo. Hatisi kuda kutotora nguva.
toda kutotanga kuita zvatakataura. Saka vakomana vadiki vana majikira vaye, uyai mundiitirewo mucheka wangu. Ndine chikumbiro chekuti ndingambotaurawo mazwi mashoma here musati mapinda apa chinangwa apo chenyaya. Aiwa, munhu wobvumidzwa machira kuri kuraitii. Pamusoro changamire kabenura pamusoro vasabhera ndini mujuru baba munomusha ndine chikumbiro kudare kuti mbuya takakumbira tese semusha kuti tinoda kuti vauye vatiratidze kwakabva moto ndizvo. Ndine chikumbiro ipapa moto kuti moto takakumbira kuti moto tese watirwadza unofanira kudzimurwa. Muri kundinzwisisa? Moto uyu tinoda kuti udzimurwe, asi mbuya sekubasa ravo ravakaita kubva musi wokutanga newechipiri. Musi wechipiri takabata bute pano tese. Ine handobvumirwi kubata bute, asi ndakazvipira kuti ndipinde mudare tichenurane. Ndikabata bute tichiti moto uyu uri kubvira muno ngaudzimurwe. Ndizvozvoka. Tiri kumashure uko mune tsananguro yamakapa yekuti munomusha munotamdirana tsvina uye mune hari yakanyorwa vanhu vese mazita iri munomusha. Ndizvozvo. Mune hari iri muno yakanyorwa mazita evanhu iri munomusha. Tinopindirana ipapo. Ipapo ndo panda ndichida kukumbira inini musati mapinda apo kuti inini ndakarerwa neng'anga Godobori, ndikakurira musha mbambe ng'anga nesvikiro. Zvinoitika kung'anga nemasvikiro ndozviziva nekuti ndo mandakakurira. Sekuru vangu vaiti kana vakaona saizvozvi, iyo hari yamakaona mbuya kuti muna hari iri muno yakanyorwa mazita, iri kuurayiwa, iri kuteketerwa vanhu vachifa, ingadai yakatobuda apa. Ndo hachinhu chekutanga ichocho. Hariyo ingadai yakabuda. Ende ndikutore kana yanga iri mumba momu munongoti muridzi wemba nomupurisa teera mbuya, torai hari yenyu iri pakati. Kana iri pano pachivanza apa vanoti torai badza muchere apo, pocherwa hari yobuda, vanhu voona. Hapana mubvunzo pane pakadaro nekuti pese tinenge taona. Zvino nyaya huru iripo ndeyekuti munomusha sekutsanangura kwamakaita, imakati hamugoni hamurarike ivo munomusha. Handi ndizvozvo? Makarema zveshuwa. Tinopindirana ipapo. Asi nyaya iripo ndeyekuti
inini pana apa pese kuburikidza nekuna chief hapana ane zera neni. Ndakaona zvakawanda zvaitwa nen'anga nemasvikiro zvakawandisa, ende ndaiva mumasvikiro ndo mandakakurira. Zvinoitwa nemasvikiro nen'anga ndozviziva. Nyaya iripo ndeyekuti munomusha mufambiro wamakaita mbuya waratidza kuti basa renyu munoita makaita kwamakaita, asi remunomusha marasiswa direction. Moto uyu ungade wakatomira kare kare. Kufamba kwamakaita mazuva amakafamba nevamapesana kusangana navo pane zvakaitika ipapa zvekuratidza kuti kubvira kwemoto kungakuve zvinoti karatidzwa munhu apo indakapapinda magirazi asingapere iwayayo, pane kemikalo inongoitwa yokuratidza ipapo but kuti tidairike manje nyaya iripo ndeyekuti tiri kuda kuti moto ngaudzimurwe. Kana zvichibvira munogona here kuti muite backfire moto uyu kumuridzi wemoto, moto ngaupise muridzi wawo. Aiwa, tazvinzwa tsanangura kwamaita. Tadzimura moto yakawanda zvizhinji muno munyika yedu yeZimbabwe. Apasi pano patanga moto ende ndikutonetsekawo kuti chii. Ndofunga chero tichitarisa matari mukatarisa pazvivhitivhiti moto uno wakutokwana, ndofunga kwandiri ini chero machifi ekwana Murehwa ndinozikanwa kumuchinjike. Mukatarisa paYouTube kune moto wainetsa waitobvira kudarika wepano, asi tinenge tichida kutarisa kuti patatangira dare nepatiri kuenda chatiri kunyanya kuda kuti tionesane kuti tagumira papi nepatiri kutangira. Zvinhu zvine nharo nemunhu hazvingonzi zviri kudzimurwa ipapo chero hatina simba rechikwambo. Ina handishandise chikwambo pandiri, ende handine chikwambo ndaikwanisa kuti ndingofuridzira kuti vakomana dzimai variko futi sekutaura kwamuri kuita masvikiro nen'anga vanoshandisa zvikwambo zvinokurumidza kudi, asi tiri kukumbirira kumudzimu wekwedu nedambudziko riripo. Ndofunga sekutaura kwamaita kuti dai taona hari ine mazita kutsanangura kwakaitwa mumatare ndekwekuti madyira pane pakanyorwa mazita emhuri. Muri kunzwa kutsanangura kwangu, haana kunze ari muno mumusha. Zvikanzi akanyorwa mukati meuno musha, tinenge takutsanangura tichiti dzokerai zvakare pazvivhitivhiti zviya kana muchikwanisa kutengawo madhata anotenga vamwe. Kune musha wemudomboshava wakanetsa wenyoka. Ndini zvakare ndakazonopendera futi dare iroro kwasvika masvikiro amuri kutaura nen'anga, asi pakazobuda bhodhoro kune mumwe musha asi wemhuri. Paitwa futi muteyo wakasiyana nezvatiri kutaura kuti ndatanga totaura kuti pane mune mabhodhoro mune mazita, ende mazita akabudawo ipapo zveshuwa vakafa kare vaitovapo nevakawandisa. Saka zvinosiyana kuti tiri kutaura dare tichienda tichinopendera nepapi. Kuita kuri kuramba kuchita moto tikutaura kuti tine munhu wedu mumatare ane nharo nei nazvo, ende isu hatishandisi zvikwambo zvekuti tikuda fast, handiti zvemapipi. Pandiri pano chero mazitare makuru ndinotoenda ndinoshingira nepandinokwanisa tichienderana nemudzimu nezviri kuitika panzvimbo iyoyo. Ndozvandati dai maikwanisa maiongorora kana muzvivhitivhiti muchiona vamagumbo vano. Ndini ndinonzi vamagumbo kumuchinjike kune moto yese yakaitika mizhinji yekuti paitonzi uri kuramba uchidi uchipfuta. Toona kuti izvi zvataona sekutaura kwamaita kuti ndofunga kutaura kwenyu kunoita kuti handitsamwa handina hasha, ndinoda kuzvininipisa pazvose. Ndofunga ndo matare angu sekutaura kwamaita kuti zvinoshandiswa munhu anokuona kwake nekutaura kwake. Isusu tati muri kuda kuti tidzimure moto, hamusi kuda kuona. Ndokutaura kwamaita semhuri nekuti zvine matare enyu. Ndimi baba, ndimi madyira, ende muri baba vangu, ndinokuremekedzai. Saka hatichatoiti
zvematare. Pamusoroi atidi matare ane hondo. Ndofunga vatsanangura tese tichiteerera vati zvino machemicals kana udii, asi kana munhu achibuda apa ari weropa rako ari wedzinza vamadyira pamusoro ibaba. Handidi noise. Ndofunga tambotaura maportions akakosha anga aitwa nachief kana vari pano ngativaremekedzei. Ndofunga kutaura kwamaita tinokuremekedzai sababa vemusha. Hapana patinoenda pamusoro petsoka dzenyu. Tinokuremekedzai ende baba vari mumoto ndichief ndimambo, kureva kuti kana vari patiri hatidi kupikisana kana kuitisana nharo. Muridzi wemusha kana ataura ndizvo zvatinototevedzera. Hatina kutanga matare nhasi nokuti anobuda pamufananidzo haasi wekudzinza rangu, haasi wekwandabva, ndezvenyu. Tine tichida kuonesana. Saka kana zviri kunzi pane zvinoshandiswa kana kuti ndezvemadhirama, aiwa isusu tinenge taakuti ngatirerutsiranei tichiona kuti taakuchidii kuti moto udii udzimurwe, tichimira mamatara arambwa nevaridzi vemusha. Tererai muzwe mbuya vangu mune rugare mukurara mudzimba dzenyu makafunga machira ari kutsva, hembe dziri kutsva, mufara nazvo izvozvo. Ezvino murwere agara achirwara uyu akutowedzerwa chirwere nekuda kwechando kuchari kurara panze ende tichidya tsvina futi. For what reason? Zvinofadza izvozvo izvi. Hatisi nhapwa guys, tiri pamusha pababa bedu. zvakuzokumhanyira nyaya iri ndiri kuda kuti moto 1 udzimurwe, 2 vanhu vapinde vagirasi, 3 moto ngauiswe backfire kumuridzi wawo. Zvinhu zvitatu. Kana muchiteeresa panhau dzamakutsanangura, tingati kubatsira kuri kuitwa ifree, hapana muripo mahara. Saka tomboti imimi panapa mazoti uya ari kurwara nechakati abvarapa, uya nechakati, uya nechakati, ihomwe yevanhu inenge ichida muripo. Apa tauya kuzotimise moto, vanhu vakaisa chikumbiro chekuti tiri kuda kuona. Saka mukaona pamwe mumwe achati imi muchati takudzokera kuchechi kwedu takuziva, mumwe achati takudzokera kumatare kwedu kana kuti kuchivanhu takuziva kana kuti chi. Izvozvo mune makugara pasi moronga semhuri futi kuti toita sei, moto wamira, taona munhu wedu, toenderera mberi sei, nekuti isusu dambudziko nderemoto. Pero zvikanzi back to sender, munenge musina kuwirirana futi nemhuri, munhu akafa zvinonzi vauraya, hazviiti. Saka zvinhu munogara pasi motanga matsanangura kuti mukuda kufamba sei, chii chiri kuitwa. Vakabvumirei kana vanga vasingadi? Vakabvumirei kana vanga vasingadi? Vasauye vane zvavanoziva pamusoro pazvo. Nditye kufa ndakafa kare. Kuti mukirira takararapa. Zuva risina kubuda munhu achisvika kunoko kuti mukirira izvozvo kuti ngavavharwe. Vaivharirwei? Kana vati vaende vanoenda, asi haigumiri ipapa kupika namai vangu vamadhuyo varerapa.
tisu tiri kufa pano isu ari kufa ndiani imakati kushukushu mudzimba dzenyu vamwe vachimhanya kuita tubhasikoro kunoti zvapakati zviri kuitwa zvakati fungidzira kuti hatizvinzwa zviri kutaurwa kumagirosa uku zviri kuuya kwatiri kunzeve dzedu iko tinetisiko asi mune muchiita magurupu muchitaura kuti hanzi he zvidhoma zvavo ndo zvatiri kuda kuti zvidhoma zvedu muzvione zvibude apa kana zviri zvedu mozviona kuti tisu varidzi tiri kuzvipisira ha da kutotiita bhora renyu nai Hama kutizomera mukati mumakatamba mukatizomudzokera kuti namakanimira wote mpedza nehondo muri kurekota chive murekoti murisunza mhepo mimi chichizomana muri kurekota chii ofana nemukadzi ndonyekera mukadzi nemagirasi hapana suri kufa mayangu makapedza namukati uirema riba rakatizwa kusiwa murume akati ambarodzokera futi ikoko chitererwa niwavo hatakuiwa bangu here mukazopinda papi ndiwari kudzinga vakadzi vangu iwowo mukadzi here chimasei ndakati vakadzongana chini vapisa vina basa vanotati zvisaendere mberi utokundwa brain ana brain mukadzi vana vangu vachirara panzapa ezvino mukoma wangu anorwara andione zvirwere zvakawanda pari papa asi ari kurara achigwagwa dzapo usiku munofamba muchiti gadha wati uzotya chicha ndotya ndakafa kare ndakafa kana uchiuraiurai ndichafawo futiwo chafa kuna munhu anomboirarama kusvika amen ndo zvatiri kutoda kuti kana tiri isu vacho zvibude toteerera tonzwa vari kutaura anditi atimbonyararai vari kupfuurira mberi nebasa ravo asi chiri kukumbiriswa runyararo abatwa ari ipapo hapana noizi inodikwa ipapo tichagara pasi kuona kuti ngenyi shamwari uchiita zvakadaro basa riri kufamba riri kuenda mberi moto tiri kukumbira Gogo kuti vadzimure moto chokupedzisira
moto iwoyo kana ngava ubackfire kumuridzi wawo kwawakabva, zvinhu zvitatu izvozvo zvikafamba zvakadaro, nyaya yedu inenge yakadzikama. Saka tese tese kuvakomana uku tirege kufarisa zvokuti haha kufarisa kuya kunopedzisira kwakupinda mukusuwa. Zvakanaka ipamusoro iyi. Ndofunga kuti tiite zvinhu zvine makakatanwa atitenderi kumatare. Saka ngatite zvinhu mune runyararo. Ndinokumbirisawo madzimai ari kuvhuranda mundiisirawo mafoni enyu mukati medzimba dzenyu. Ndinotokumbirawo kuti muise mukati medzimba dzenyu. Handidi hasha, handina nharo nemi. Kana mune chekuita kana kutaura chisumukai mupinde mukati memba. Kana musingakwanise pindai zvenyu mudzimba dzenyu. Aiwa, regai nditaura hangu, ndini ndiri mumatare. Tiri kuda vakakosha vacho vemumusha tisaite zvehondo kana hasha sekutaura kwatiri kungoita nanhasi. Ende nezvamatotanga kutiratidza zvinoreva kuti mune hondo. Ndazongorespekta hangu chief nekuti mune hondo. Ina handidi hondo, handidi hasha, handitoiti matara akadaro. Ende hatikunde kana tine hasha kana hondo nekuti tiri mhuri. Zvinogadziriswa sei? Umwe ari kuti aiwa madhirama anoitika, umwe ari kuti chino. Ko kana ukaona zviri kuitika mumisha mevanhu, vanhu vachiuraiwa, munhu achifa every day, musha unonzi baba vafa nhasi mwana afa mangwana, zvino zvadai mwana angodonha, zvinhu zviri kuitika. Me muchifunga kuti madhirama here? Zviri kuitika mune mamisha. Moto uri kuitika pana harisi dhirama ka? Kana muchiti dhirama muri kudedzerei vanhu vekubatsira? Ngatiitei zvinhu takanyarara murunyararo. Saka takukumbira titi vashoma kana kuti vamunoti ava ndo vari kuda kuti tidai totsanangurirana, toonesana papi, chisarudzanai. Sarudzanai vakomana vadiki, vana baba, vana tete, tisarudzane izvezvi muuye apa. Ndakambogara zvavo, garai hapana kunzi mukuru. Mai mukaita makakatano nai madyira mumusha. Ana madyira muri vehondo. Aiwa, zvinowanikwa asingatimbogamuchiri yacho yezviripo. Umwe neumwe ane mafungiro ake. Asi chinodiwa ndechekuti tigadzirise chi. Ndizvozvo. Zviya zvekunzi nekuti tiri kuti chero pakanzi pauya svikiro kana kuti panzi padai, hondo iri kuda kugadziriswa tichiti ngatidai, chero mukati moto muchitobva mbuya, moto wadii wasara ukadai. Tine munhu watiri kuda kuti tikadai mhiko dzinozorohwa chero tikasaita izvi, anotikadhi kana kuti tabva tatiregai tichibaya zvedu kana todi. Zvinozoita iri pamunhu kana kuti tigadzirise kuti iwe hondo dzaukatanga idzi
todzigadzirisa sei uri kuzviitirei nekuti anoramba achiita sei aiwa isu chindotatati isu tinongoda kuita zvinhu zvedu murunyararo icho zvimwe mumwe anenge achifungira mumwe ari kufungira mumwe zviriko dai angari madhirama taitika moto waisabaka madzimai anokuti vanenge vari vangana tione kuti vangani futi tione kuti unokwana iva vadiki vanofanira kunge varipo vakuru munhu wese kuti mese mudi kanzwa ari kutanga ndiani ari kutanga kunotangana aiwa tanga imimi tanga imimi sangana baba mukomana mukuru ndiye here hanzi mukomana mukuru hausi kubvuma here mukomana mukuru zviri kutaura uyai vamajira mai magirasi enyu aya asi wantoona ye kuva vechipostori mushonga kauya kumwiwa yakabikwe wa mushonga ukapinda mudumbu zvinofamba here ndo yatakabika manje mushonga iyi saka kana hamutooni kana musina kumwa mushonga wakabikwa nambuya saka ndo patakutoti kana maonekwa murimi vachakudzai musazoti torore matanda uri kuvava garai apa ti ndogara ndakatarira mutaurire muchitaurira kuti wese ari kusumudza moto mukati meuno musha toda kukuona ndichitaura nachinzwa zvabasa kuti vari kunzwa majira komabva nekupi vese vari kusimudza moto buda pachena tinoda kukuona vese vari kusumudza mhepo dzikuda kundiuraya pamwe chete nemoto buda apa ndikuone iwe uda kundiuraya kuda kundisa paliste iwe amirira iwe kukuona uye madyira vehasha avo vadikika vaya vari muchiki taurirai vose vari kusimudza mhepo vari kupisa pano pamusha buda pachena tikuone nevari kutinyora mumambiya tinoda kukuona apa
Buda pachena tikuone. Wese ari kusumudza mhepo asati chakanaka kumbea madhuve kurwadziwa nekamari kashoma shoma ikaka nekamombe. Buda pachena ndikuone. Nhasi ndakuona iwewe wacho uchamatinhari iwe. Yapo chena iwe tikubate iwe tikuone. Ndakuona kuti chamakuvangu iwe. Azvina mhosva ndakudziona. Chamakuvangu ndimwara. Anora munhu ndimwari kwete iwe. Uya ndikuona. Kuona mbiri yako iwe udi kushanda. Shandirwa nevanhu. Shandira iwe. Ndikashanda ini wondibudisa basa. Wondi-employer iwewe. Wofamba mangwana wechiti avadi kusenza uri wandibudisa basa. Uri kuturisa zvitori zvako kuti tivate vakadzi tira kukuona nhasi. Mhepo yangu ngaibude. Ngaibude Voshandisa. Mhepo yakaipa iyo. Nzanzi nemukadzi here vangani vandaita vaenda. Ndakukuona kuti sagara nevakadzi pano pamba yamadhuwe pano iwe. Tarisai papa ndimunyatsa kutaura. Sambonete kutaura. Pokoterai muchidana. Toda kukuonewo nhasi pano wada kuvhiringidza mavhiringidzo wada kuita kuti usaonekwe. Buda pachena. Vanhu vatambura pano pamusha. Kuvata panze 2 weeks uchamutoseka kuti zvinhu zvavo. Ngazvibude pachena. Wakanyanyobateiko iwe? Uri kutemba kuti zvinhu zvako zvine simba kuti moto ngaudzimwe. Zvinochadzima nezita raJesu. Buda pachena. Chikuriri chacho nhasi tinokuona. Uyatikuone iwewe, uyatikuone. Vavariri yako ndei. Uda kutenga ndege here nekuuraya vanhu. Uda kutenga ndege here nekupisa dzimba. Vavariri yako ndeiko. Kana mara hatina zvadzinoshanda tidzibate. Chikonzero chako ndechei nevavariri yako ndei kudurisa ropa nevamwe vanhu uchiuraya. Musha wapera. Vana baba chavo makosara 5 chavo vana baba wakaenda kare kare. Unoenda kuti pachena tikuone iwewe. Vanora munhu mari. Unganorombera kunotora mari 10,000 unotenga chikwambo kuMozambique kuya uzobudisa. Uyatikuona. Buda iwe. Kwakautora Botswana Mozambique ndakazvirota. Uyatikuona. Kurota iwe. Hatina rugare kwabasa kwese nekuda kwako iwe. Zvinhu zviri kutiomera nekuzokutiomera nekuda kwenyasha nedzako idzodzo. Ukanyaita sei kwewe? Uya tikuone pachena. Buda pachena tikuone. Muri kumanya zvidzizi nazvidziviswe. Zvakanaka musha musina vanhu vanoshinwira vanhu. Buda pachena. Shanda uburite ziya rako kwete kushanda kuuraya vanhu. Unoshanda seiko nekushanda kupi kwaungashande uchida kudeura doba rovamunhu. Aurwadziwe here nekuti munhu anorasa ropa raasina iye. Buda tikuone. Buda pachena. Uyatikuone takumirira. Hazvina mhosva hazvo wakaita zvawaida iwewe. Wakaita zvawaida iwewe. Kodzero takupa kuti uite zvaunoda asi uyatikuone kuti ndiwani. Uya buda tikuone tokuregerera. Buda iwe. Avanogona kuti buda munhu buda pachena. Tupunyira maoko ivi. Makasibateiko chiri kuita kuti tisaonekwe. Muda zvidhoma. Isu tasiya tamirira kufa sezvawataura izvozvo. Asi takuona kuti iwe mhosva newe ndei. Buda uyatikuone. Aunyari. Ndakuona kuti ndiani. Tizive panoitira pachena tikuone. Pachena zvipere. Buda pachena tikuone. Tatambura semusha. Buda pachena tikuone. Buda tikuone. Yofiri bausione. Buda pachena tikuone. Nsenda kumuone. Buda pachena mano. Buda tikuone. Vavarire yangu ndekuti ndikuone chete. Ramba uchita zvauri kuita ndo zvawakashuwira. Asi nhasi unobuda chete. Asi unobuda chete. Buda pachena tikuone tikuzive. Zviri kufamba sei kuti iwe ndisakuone ipa? Chii chawaita usitoweyo kunoku iwe? Kana paine rumbongarwa munoimba muri pamatare enyu mutisawo tibvune. Mudzimu wangu baba
wakandisiya ndiri ndega. Buda pachena Wangu baba usandisiye ndiri ndega. Buda pachena Toimbira ivava vari Buda pachena Buda pachena Buda pachena tikuone. Buda iwe Wanyanya kuhonda. Haunyarewo here nhai. Buda pachena tikuone. Buda pachena. Buda pachena tikuone. Buda pachena muri vairi. Buda pachena usanyanya. Buda pachena. Buda pachena tikuone. Buda iwe Buda pachena. Buda pachena tikuone. Buda pachena Buda pachena. Buda pachena Buda pachena. Buda pachena. Buda pachena Buda pachena. Buda pachena. pane wamuru vision. pane vision. Pane zvirungotaridza. Pane atida kuti vamwe mushonga kunyanya. Pane zvauri kuona maziso. Ini pane zvarito. Umwe chitu. Ini pane zvandiri kuona nepakona. Zviri zikabuda uku odzokera ndipana apa. 10 minutes izvo zvinoita zvino. Izvo zvaangoda iso. Vane zvazvo vachivharwa. Tinozongotsemura mazita anda. Chaizvozvo ari kubuda patakachiwanda. Ari kuwanda. Ari kubuda pachena iwe. Buda pachena tikuone. Buda pachena tikuone. Buda pachena tikuone. Buda pachena tikuone. Haunyare wakaita sei? Buda pachena. Buda pachena. Buda pachena kushinwa. Ari tobuda dai kuza ari kuvaravara. Hauna simba nhasi pano. Buda pachena. Buda pachena. Kusanyara. Buda pachena. Mazara kushandisa mhuri yavamwe vanhu. Buda pachena tikuone. Wanda zvako wakudomwa zita. Wanda wanda wakudomwa. Tada kumurita nezita. Batsire Buda pachena tikuone. Buda pachena tikuone. Buda pachena tikuone iwe. Buda pachena tikuone. Buda pachena tikuone. Mazara kushandisa vanhu. Buda pachena tikuone. Buda pachena tikuone. Buda. Mazara kushandisa vanhu. Buda pachena tikuone. Buda pachena tikuone. Buda pachena tikuone. Buda pachena tikuone. Buda tikuzive. Aiwamba angoda iso asi ari kubuda pane ane ndebvu dzimwe dzakada iso. Buda pachena. Buda pachena tikuone. Buda pachena. Buda pachena tikuone. Ari kuuya munhu wacho asi ari kuda mwanzo buda uyu. Tuda vari kunyatsa kuona kwete zvokuti titi mafani. Handisi kuita zvekunyepa. Inini hameno chimwe chakarembedza. Chikuita kane kamari ropa pane chichabuda. Ko madyiro adiki. Pane ndakatasa pana. Exactly ndopati ipapa apa. Izvo zvakaburitsa iziso rakaburitsa. Nemuno miri yakadai yakadaiona maziso nemuno. Haisi kuburitsa pachena. Haisi kuburitsa pachena. Asi muno nemaziso zvinoda kuti muno nemaziso. Hameno chimwe chakarembedza pakadai so. Ende mino yake miri haasi kuibvisa yakangonza iso. Chiringobuda zvamamurungona. Ari kuburitsa zvishoma. Ari kuvanzurudza. Musoro ndiri kunouona.
munhu wachona ari kubuda ari kuburitswa aine ndebvu chena dzakaningirwa dzakarebesa ndebvu dzacho dzakarebesa ende ane kasaini kemari inenge dhola raakabata rakanhira rebepa. Munhu wachona uyu ane zuda. Ai hasina tobuda pachena iye aramba butsa fence yake chai. Fence haisina kubuda. Buda pachena iwe. Buda pachena tikuone. Yuti zikabuda uko oda dzokera ndipana pa. Izvo zvitito zvino. Ari kuda izvo zvaangoda iso. Vane vachivharwa. Tinozongotsemura mazita andapiwa. Hama dzinodiwa ndofunga nhau iripo muri kuzvionera kuti chii chiri kuitika zviri kufamba sei. Ndofunga maona vanhu vadedzwa kavashomanana vanova vari kumirira muri kuti vaonewo chivhitivhiti chemweya kuti zviri kufamba sei. Asi challenge yaitika ndeyekuti munoziva munhu kana ane simba rekutungidza moto angatadzewo kuita tusimba twake kana aziva kuti kuswera mangwana kuchauya Girazi anotoedzawo nepese paanogona kuti amboratidza masimba ake avhare. Uyezve vamwe vari kuona ipapo pane vamwe vanga vachitaura kuti hongu tiri kuona asi kuti titaurewo kuti taona nhingi futi sezvo tati tiri kuda kuti zvinhu zviitwe murunyararo pakarema zimbinda ndinyatamba ndizibonele ugogo sebuyile legilasi lakhe watifuna abantu challenge abazakwanisa ukuthi bemelele imuli yonke bathe sebebuyile libonela ukuthi kulomunye labanye ade bekhuluma ukuthi hayi ngiyabona ukuthi kulomuntu onje so kodwa ukuthi beze bekhuluma ukuthi bathi go uyu nguye liyakwazi ukuthi nxa ujala ukuthi ungahamba uze ukuthi umuntu lo nguyongilukangelayo umuntu lo yabusesesa ukuthi mina manje ngamkhuluma abantu bazathini. But akulomunye abantu ade bebonile sibile egilasini so ugogo wathi hayi manini ngingaqedi isikhathi amuntu elimbonileyo lami ngimbonile. So mani angilazi lapho ukuthi lingabobani ukuthi livela ngaphi amabizweni ngwabobani kodwa sengizalitshela phela amabizo enu abantu abalihluphayo. Chera inyaya yakarema yasvika pakubvisisa soko sitinake mozata yazichazinawo dzekutamba nadzo. Ndofunga maona pekutanga tichitanga chirongwa aiwa pamboita futi request yabva kune muridzi wemusha sekuru vakati aiwa gogo musati maita zvenyu zvepagirazi apa regai ndimboita kakutaura zvishoma. Ndofunga vazhinji vanzwisisa chiri vacasise. Esitesiqalisa ukulokulo suku mlengo yomkhulo seselo emizini yona le njengoba lalikwazi ukuthi obaba babo abadala babe ubaba wangikhona yelabafazi abahlanu. So uthe sukuma laphana abangazwanga ishona ade ekhuluma ukuthi hayi gogo manino kweGirazi lokhu umlilo sabona ukuthi lacicha but manino kweGirazi limboni yathemba ukuthi lizwi labantu bevungama ngola ukuthi hayi athini izvo ukuthi sifuna iGirazi sifuna isibuko sona lesuthi sibone ukuthi ngubani. Kulo mama kade chinga ngale sithi umuntu yena lo nguyamvukele kusene sithi misana abantu beHarare ukuthi bengabuye besichothini. So lathi sithe siqalisa saba imibuzo emibili emithathu sehlule ukuziphendula. Kodwa njengoba ugogo next episode sezadobha amabizo hayi lathi simele ukuthi sibe kwazi ukuthi lo kade engafuni isibuko kuzabe khona na ngoba kunzima. Tanzaka vanhu vasimukani ashasvikanzaiwa wakamungamise Girazi isusu takabvumirana tese kuti Girazi momisa sei nhasi ende ichocho ichokwadi nesuwo kuti tizodzoka kuno kuinhau yekuti vanhu vangu vakumbira kuti chidzokai tiri kuda kuona munhu wedu ndozvatadzokera tauya nhasi zvonzi chimirai zveGirazi. Ndofunga maona vanhu vatoita ukasha kuti wakako chii chakadaro uyezve vataura kuti zuva rainzi rataifanira kuuya vakaiti mambo vati vanhu musauye isusu hapana zvatikataura ivo vakati hanzi vamisa dare mambo vamisa dare isusu tisina zvatataura saka hatizoti chii changa chichiitika ipapo uyezve tanzwa kutaura kwavo sezvambodairwa nagogo kuti hanzi isusu kwedu ndakagara nemasvikiro takakurira mudzin'anga zvemaGirazi tozviziva asi dambudziko repanapa munobatsira kwamakabatsira ikoko zvichirati repanapa harigonekwe.
saka tizoti pakadaro vanga vachirevei vanga vachida kudiscourage Gogo here kana kuti chokwadi rava harigoneke here kana kuti pane zvavanoziva nesuwo tasara katine mibvunzo yakawanda asi Gogo vati aiwa kakana izvi zvichitora nguva zvichinetsa inini dare ndakariona kudhara uyezve mazita acho ndinawo kudhara regai ndichiita zvekudoma nemazita sindotanga ndazivisa mambo kuti aiwa ndozvatakuita njengokuthandwe khuluma ukuthi hayi ukhululo kade zama ukuvala kodwa sikwazi ukuthi indaba kade zama ukuvala abantu sibili babelolaka kokuthi hayi nxa ukuthi kuyahlupha laba ababonileyo labade bethengisela ukwesaba ukuthi manje umuntu wangikhona lathi siyamesaba singamuqamba kusasa siyavuka phela sesibingelela ama-ancestors ethu kodwa hayi ugogo wathi hayi nxa lisesaba sibonga ukuthi ubani induna kade ikhona kokwasukuma hayi ukuthi hayi enduneni bengicela ukuthi ngingaqedi isikhathi ngibatshele nje abantu abakubonileyo batshele lamabizo angikhona hayi next episode stay tuned siyalibuya ngamlamabizo like libona ukuthi yini okwenzakalayo panenge pakaipa saka amazino ndiwaregai isusu tisawanze tisapedze nguva nekuti kada kutaura zvakawanda zvanga zvichiitika uko zvatisingagone kunyatsoti tikutsanangurirei asi senguva dzose don't forget to subscribe to Drewmas Media and Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Ah!